muve chiedza changu mudima, ditungamire iwo Jehova, ishe itaitotisiza munzira, apo vavengi vanondiedza, nyangwe zomasendisetsa iwo muve chiedza changu mudima. Apo mitoro yondiremera, nisesetsei mundipe simba, apo naneta nisimbisei, ndipe izororo o Jehova, ishe itaitotisiza munzira, apo vavengi vanondiedza, nyangwe zomasendisetsa iwo muve chiedza changu mudima. Tenzi zitatu zangu zawanda, asiropa renyu roniponesa, zvechitsitso chenyu chakanyora, ndichenyurei o Jehova, ishe itaitotisiza munzira, apo vavengi vanondiedza, nyangwe zomasendisetsa iwo muve chiedza changu mudima, muve chiedza changu mudima, muve chiedza changu mudima, muve chiedza changu mudima. Tinokukwazisai mhuri yeEast Zimbabwe Conference pamutambo wematumba unoitwa mukati memhepo iri kunzi ndiyo virtual camp meeting. Toda kuimba nekutenda vazhinji tanga takamirira rusando irworwu mukati memangwanana ano pamusangano neservice yedu yenguva ino. Tichange tichiwana maridzo yedu yakaropafadzwa kubva kuna Pastor Trust Mukwada, ndo vatumwa naMwari kuti vataure nesu nemutoo unodiwa naMwari. Ngatidzorei hope tinamatire service yedu yakutanga iko zvino. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tinokutendai nokuti hapana pamakaunganidza vana venyu mukashaya shoko navo. Taurai nesu nenzira yamunoda, mutipo chipo chikuru chekutendeuka nekurarama sezvamunoda. Muzita raJesu tinonamata, amen. Ndinokuchingamidzai mose muzita raJesu. Ndakutenda Mwari zvakare nemwe mukana watawana wekuti tinzwe achitaura nesu zvinotibatsira kugadzira ukama hwakanaka naye patiri kugadzirira kudzoka kwake kwechipiri nekuti kwava pedyo zviri kuitika mukati mepasi rino. Minongedze kuti kwatakabva kwakure kwatiri kuenda kwava pedyo. Saka tinofanira kuramba chidzoredzerwa neshoko raMwari. Ndinoda kuti tizwe chinhu ichi tisatadaidzwa kuti wafundisi, machurch elders, madikoni, masuperitendent nezvimwe zvidanho zvose mukati mesangano. Rukoko rwekutanga nerwekuti tive maKristu runofanira kusakurirwa, tirambe tichikura mukati marwo kuti ukama hwedu naye hugone kusimbiswa nekuwandudzwa. Saka chidzo chedu mukati menguva ino da kuchidzidza tichidzura nezvimwe zvatinotenda sesangano rema7th Day Adventist anonzi mafundamental beliefs. Saka ndinoda kutora fundamental belief number 22 yakanzi Christian behavior, but ine zvakawanda zvirimo zvatisingagoni kutsanangura zvese panguva ino nekuda kwenguva. Da kungotora aspect imwe chete chidzidzo ichi yedressing, kupfeka, ndiyo yatinenge tiri kutarisa mukati menguva ino kuti igotibatsira tizive zvinofanira kuitwa sevana vaMwari. Genesis chapter 2 verse 25 ndo pada kutangira chidzidzo chedu. Apo neapo ndichapota ndichiverenga bhaibheri chirungu nekuti pfungwa dzedu dzimwe dzinotibudei zviri nani kuchirungu,
than kuchishona. Saka chapter 2 verse 25 Genesis inoti vose vari vaviri vakanga vasina kusimira, munhu nomukadzi wake, asi havana kunyara. Pano tiri kutaura pamusoro paAdhamu naEvha mukati meGarden Eden. Bhaibheri rati vose vari vaviri vakanga vasina kusimira asi havana kunyara. Ndoda kuti muone pfungwa iyi kuti kusasimira, kusapfeka kwaAdhamu naEvha ndozvawakasikwa wari. Ende Bhaibheri pariri kutaura kuti havana kunyara, chiri kuita kuti wasanyara hakusi kuti wakanga wari mukadzi nemurume wakanga wakaroorana, asi imhaka yekuti munhu paakasikwa akanga akaputirwa nembiri yaMwari. Ende Mwari ndozvaakanga achishuva kuti kuve kupfeka kwedu dai takaramba takateerera tisina kuputsika. Mbiri iyi ndokungadai kuri kushonga kwedu kusvikira nanhasi. Ndosaka tichiona Bhaibheri inotsanangura kuti chero kana chinge tazoponeswa, Bhaibheri rinoti nokunda uchapfekedzwa saizvozvo nguo chena. Nguo chena dzinotaurwa hasi magemenzi nemagloria, asi kudzoredzerwa mbiri yaMwari zvakanga zviri munhu pakutanga chitema chichigere kupinda panyika. Saka kana munhu anga akapfekedzwa mbiri yaMwari pakutanga, saka zvehembe idzi dzatakupfeka mazuva ano zvakabvepi? Dakuti tione pfungwa iyi pachapter 3 yaGenesis umwe chete. Nderangarirai Genesis chapter 3, chitema ndo pachinopinda panyika. Chine zvachakaita. Verse 7 inoti, ipapo meso avo ivo vaviri akasvinudzwa, wakaziva kuti havana kusimira, wakasonanidza mashizha omuonde, wakazviitira nguo. Mushure mekunge Adhamu naEvha watadza, chimwe chezvinhu chakaitika mukutadza kwavo ndochatiri kuerenga pavhesi 7 iri kuti meso avo ivo vaviri akasvinudzwa, wakaziva kuti havana kusimira. Saka rimwe retuso rekuputsika kwaAdhamu zviri kukonzerwa nekutadza kwavo, nekuputsika. Chitema chapinda panyika chiri kuwasiya wasina kusimira. Tati isusu wanga wagara wasina kusimira pakutanga wachisikwa, tati wanga wakaputirwa nembiri yaMwari. Saka chiri kuita kuti waone, wazive kuti hawana kusimira, imhaka kuti watadza. Chitema chapinda panyika chakaita kuti mbiri yakanga yakawaputira, yaita kuti wasaona kunyara kwavo, yakabva nemhaka yechivi. Saka chimwe chezvinhu chakakonzerwa nechivi, tuso rekutanga, it was nakedness. Then ndo patiri kuona kuti waona kuti hawasina kusimira. Bhaibheri rati wakasonanidza mashizha omuonde kuti wazviitire nguo. Ini ndinotofungidzira kuti Adhamu naEvha mukuputsika kwavo wakanga wari watsvene kupfuresu mukutendeuka kwedu. Nemhaka yei? Wakanga wari mukadzi nemurume wakanga wakaroorana, kusina wamwe wanhu panyika, asi wari kuona zvisingaite kuti wagare wasina kusimira, chero kusina wanyarikani. What more mukati mepasi razara vanhu. Ende wari kutoti zviri nani tisonanidze mashizha omuonde tizviitire nguo, nekuti hazviiti kuti munhu agara akashama. Kaona munhu ane zvindi zvekugara akashama, yeti Adhamu naEvha mukadzi nemurume wakaroorana wakaona zvisingaiti, zvindi zvako zvinoshamisa munyika izere nevanyarikani. Saka ndopfungwa yatida kuti ticherechedze papfungwa iyi. Ende chimwe chatabata chandoda kuti muone ndechekuti zvekusonanidza mashizha omuonde wari kuedza kuchigadzira nguo. Saka zvedressmaking hachizi chinhu chakatanga naMwari, chakatanga nemunhu, but arida kuedza kufukidza, kuvhara pakanga pakavharwa nembiri yaMwari. But mashizha emuonde akasiyana nezvimwe zvatinogona kufunga. Maybe regai ndimboiverenga pfungwa iyoyo muchirungu. Pane pfungwa inoda kuti tione mhando yenguo yavari kugadzira namashizha emuonde. Ndiri kuverenga King James Version chapter 3 verse 7 inoti, and the eyes of them both were opened, and they knew that they were naked, and they sewed fig leaves together and made themselves aprons. Now pfungwa indiri kuda imhando yenguo iri kutaurwa panapa. Bhaibheri rati wakasonanidza mashizha omuonde wakazviitira maapron. Vanonyatsoziva apron, hakuna munhu ane dzakakwana angatobuda kuenda kumashops, kupinda mustreet, kuenda kutown akapfeka apron, nekuti haigoni kuvhara miri wese. Saka chero waedza unhane hwawo kuti tashama tinofanira kuvhara pavhurika apa, but dressing yavari kugadzira haisi kugona kunyatsosevha purpose yekupfeka, nekuti maapron haagoni kunyatsovhara pese. But pfungwa yekusona chero iri kutanga nemunhu yakanga iri right, nekuti Mwari tinozoona achipindira papfungwa iyi kana mukaverenga chapter 3 verse 21
yaGenesi iyeye inotiyo, Jehovha Mwari akaitira munhu nomukadzi wake nguo dzamatehwe akawafukidza idzo. Maybe regai ndiverenge zvemuchirungu. Inoti, unto Adam also and to his wife did the Lord God made coats of skin and clothed them. Saka nguo, mhando yenguo yatiri kuona yakugadzirwa naMwari, chirungu chiri kuti it was coats of skin. Ende muchanoti coat neapron zvinhu tu zvakasiyana, nekuti apron haigoni kuvhara sekucheredza kwataita, but coat inogona kufukidza nekuvhara muviri wemunhu wese. Saka mukatarisa mhando dzenguo dzinopfekwa mukati mepasi rino dziri muzvikamu zviri, zvewanhu nezvaMwari. Noti zvaMwari musenze kuti ndiye akazvigadzira, but kuti zvinogashirika pamberi paMwari, koita zvinonyadzisa pamberi paMwari. Ndo mhando dzenguo dzinopfekwa mukati mepasi rino. Saka zvinokosha kuti cherechedze pfungwa iyoyo. Saka munhu akazopfeka akutopfekedzwa naMwari. Saka hatigoni kupfeka zvakanaka kana tichipfeka tiri tega, tinogona bedzi kupfeka zvakanaka tiri kupfekedzwa naMwari. Zvinokosha kuti tibate pfungwa iyoyo yakatinakira. Ko chinangwa chikonzero chekupfeka ndechei? Zvinokosha kuti timboedza kupindura kamubvunzo aka. Ndada kuverenga kuna Exodus chapter 20 verse 26. Ine pfungwa inokosha iripo. Toda kuedza kungopindura kamubvunzo kekuti chinangwa chekupfeka ndechei? Verse 26. Rega kukwirawo kuatari yangu nezvikwiriso, kuti kunyasi kwako kurege kufukurwa kwairi. Panapa bhaibheri riri kutaura zvaiitika kuti vanhu pavaienda kuatari vaikwira dzimwe nemasteps, asi mhando yenguo dzawaipfeka anga akaita mazigemenzi ayaya but asina nguo dzemukati. Saka pavaikwira nemasteps kunyasi kwavo kwaifukuka kuatari. Saka Mwari ndo zvaari kurambidza achiti usakwira kuatari nezvikwiriso kuti kunyasi kwako kurege kufukuka kwairi. Ende mukatarisa shona pairi kuti kunyasi, chirungu chinoshandisa inzwi rekuti nakedness. Saka chii chatiri kudza papfungwa iyi? Chikonzero chekupfeka, it is to cover our nakedness. Ende kana tiri kutaura chinonzi nakedness, hauzi musoro usina heti, kana maoko asina magrovos, kana tsoka dzisina boots namasocks, but kune nharaunda, kune area yemiri yekuti kumwe kwese kana kwakavharwa, but ikoko kukasavharwa munhu anonzi akashama. Saka chikonzero chekupfeka is to cover our nakedness. Ndo pfungwa yatiri kucherechedza yatiri kuona. Ende taona mhando dzenguo dzandatini dzaipfekwa kare, vanhu vachingopfeka rakaita sezigauni but risina zvimwe zvaipfekwa mukati, but yakaramba ichiimprova mukufamba kwaiita nguva. Da kutione pana chapter 28 yaExodus iye wataverenga. Hatina nguva yekuverenga chapter yese iyi, but inotaura pamusoro penguo dzakasiyana-siyana dzaifana kuti dzipfekwe nemunhu kuti ava anoonekera ende ane chimiro chakanaka pamberi pewanhu naMwari. But inoda kuti ticherechedze verse 42. Ndo yanoda kuti tingotarisa imwe mhando yenguo iri kutaurwa ipapapa. Inotiyo, unofanira kuvaitira mabhurukwa omucheka kuti afukidze nyama yawo yakashama, ngaatange pazviuno asvikire pachidya. Bhaibheri kuti pamuri kusona, ndatsanangura ndikati chapter yese yakazara nemhando dzenguo dzakasiyana-siyana, but verse 42 iri kutaura imwe nguo yakasiyana dzimwe dzataurwa, nekuti yachivaitira iwo mabhurukwa emucheka. Ende bhurukwa iri kana raakupfeka, bhaibheri rati ngaritangire pachiuno riperere muzvidya. Ndinodavira kuti sevateereri taona mhando yebhurukwa iri kuti nderipi, nderemukati. Sekucherechedza kwatamboita kuti pai waipfeka rakaita sezigauni but risina chinhu mukati. But ndoda kuti muone pfungwa iyi kuti according to the Bible, kana bhurugwa richipfekwa hazvina basa kundere mukati kana kundere kunze, rinofanira kutangira pachiuno. Akawanda mukati mepasi ranhasi wakupfeka but wachidropa raakutangira kuno kumagadziko, but bhaibheri rinotiudza rinofanira kutangira pachiuno. Chinozosiyanisa remukati nerekunze ndepazvinoperera. Zvemukati kwanzi rinoperera pachidya. Saka ini chimwe chinondizivisa kuti izvi ndezvemukati ndepazvinoperera. Saka chero unosiwo mukupfeka kwedu zvinokosha kuti izive izvozvo. Hakuna zviwindi zvinotyisa sekufamba uine zvemukati asi zviri kunze. Tinozviziva sekuti ndezvekunze izvi, tikangotarisa pazvinoperera zvinofanira zvatiratidza kuti ichi ndechemukati kana kuti ndechekunze. Saka
angava masketi, angava madrezi, zvinokosha kuti zvekunze ngazvipfeke kunze, zvemukati zviperere mukati. Kana tingada kuziva kuti saka kupfeka kwakanaka kwakaita sei panyaya iyi yatiri kutaura. Tiri kuchikoro ndinorangarira kuti taitiswa maths nevadzidzisi vedu kuprimary. Pamwe taipiwa manumbers pablackboard. Ponzi put this number to the nearest whole number. Kurati kuti nearest whole number kana iri mberi kwenhamba yamapiwa ndo yaunotora. Kana iri kumashure wotorawa iyoyo. Tikada kushandisa principle iyi pakupfeka. Pazvinopera put to the nearest kuchiunu kana kuti kutsoka. Ukaona to the nearest kuri kuchiunu pari kuperera kashoti kako, pari kuperera dress rako, pari kuperera sketi yako, to the nearest ukangowe kuchiunu ibva imaziwa kuti makashama mai. To the nearest kunofanira kutsoka nokupfeka kwakanaka. Ndopfungwa yatiri kucherechedza patiri kuerenga. Nemhaka yei ndiri kutaura pfungwa iyi. Zvinhu zvatinodzidza pana Isaiah chapter 6 verse 1 na 2 ine pfungwa inokosha yatinofanira kucherechedza iri kunyorwa naIsaiah verse 1. Pagore rekufa kwamambo Uzia ndakaona Ishe agere pachigaro choushe chirefu chakakwirira, mipendero yenguo yake ichizadza temberi. Kumusoro kwake kwanga kumire serafimu, imwe neimwe yakanga ina mapapiro 6 na 2 yokufukidza chiso chayo, na 2 yakafukidza makumbo ayo, na 2 yakanga ichibhururuka nawo. Saka tiri kuona Bhaibheri riri kutaura kuti pagore rekufa kwamambo Uzia ndakaona Ishe agere pachigaro. Pati agere pachigaro, Bhaibheri rati mipendero yenguo yaizadza chechi yese. Kuraizi kuti Mwari anotori comfortable kana akagara pachigaro, haadi kuwedzeredza nekudhonza kuti irebe. Ukaona zviri kudaro zvikunopesera kuvhara nehimbuku, wopesera kuvhara neBhaibheri, ibva waziva kuti hauna kupfeka zvakanaka. Mwari kana akagara pachigaro chake chakakwirira kudaro, mipendero yenguo kwairi kuperera iri kutozadza temberi yese. Saka tiri kuona futi kupfeka kwakanaka kwatiri kudzidza kubva kuna Mwari wedu. Sekunge zvisina kukwana, zvanzi nechekumusoro kwanga kuine maserafimu, ingiro dziri kutaurwa idzi dziri kudzidza kanga dzine mapapiro 6, mamwe dzaibhururuka nawo, mamwe dzaifukidza chiso, mamwe dzaifukidza makumbo. Kuraizi kuti ngirozi padzinoenda pamberi paMwari hadziendi namakumbo akachama, dzinofukidza makumbo. Saka kupfeka kwakanaka, makumbo anofanira kufukidzwa sezvatiri kucherechedza nekudzidza kungirozi maserafimu atiri kuonaya. Pati Luke chapter 8 ine imwe pfungwa inokosha yandoda kuti tione panyaya iyi. Luke chapter 8 toda kuerenga nemi verse ya 26 na 27. Zvino akasvika munyika yevaGerasa yakatarisa neGarirea. Wakati achibuda mugwa panyika, mumwe murume weguta akasongana naye, wakanga ane mweya wakaipa. Nguva huru wakanga asina kupfeka nguo, asingagari mumba asi mumarinda. Verse 30 inotibudisira pachena kuti murume uyu akanga ari region. But tinoona mweya tsvina inozobudiswa. Verse 35, wakati wakabuda kuzoona zvaitwa, wakasvika kuna Jesu, wakandowana munhu makanga mabuda mweya yakaipa maari, agere patsoka dzaJesu, apfeka ava munhu kwaye, wakatya. Anoda kuti muone pfungwa iyi kuti murume watiri kutaura nezvake ari kusangana Jesu ari kunzi akanga ane mweya wetsvina. Hanzi nguva dzakawanda aigara asina kupfeka. Chiri kuita kuti murume agara asina kupfeka chinyi? Mweya wetsvina. Saka kutori nemadhimoni anongospecializa nekuti vanhu vafambe wakashama. Asine rombo rakanaka asangana naJesu akasunungurwa. Saka kune zvakawanda zvinganzi ifashoni mupasi rino, asi vanoverenga Bhaibheri kana tiri kutarisa tinoti mweya wetsvina iyi. Saka zvinokosha kuti ticheredze pfungwa iyoyo. Pati mweya iyi yadzingwa, zvinonzi vanhu veguta iro wakauya kuzoona murume uyu makanga mabuda mweya wetsvina, wakamuona agere patsoka dzaJesu, apfeka munhu kwaye, wakatya nazvo. Saka wagere patsoka dzaJesu, chimwe chavanozivikanwa nacho kupfeka kwakanaka. Saimba rwiyo rwekuchechi kwedu, pamakumbo aJesu ndobhururuka usingagoni kupfeka, nekuti ipapo panowanikwa bedzi wakapfeka. Sekudze kwatiri kuita zvikanzi ende kuti anga asina kupfeka bedzi akanga munhu kwaye. Saka munguva yekusapfeka kwake dzanga dzakatana mumusoro munomu. Saka zvinonzi ifashoni. Vanoverenga Bhaibheri isu toona kuti kukatana kwepfungwa chaita kuti munhu aite zvindi zvekufamba akasikiza kupfeka. Zvinokosha kuti ticherechedze pfungwa iyoyo. Zvinokosherei kuti tipfeke zvakanaka. Zvirevo chapter 7 verse ya 10. Zvirevo chapter 7 verse ya 10. Zvinokosherei kuti tipfeke zvakanaka. Verse 10 inoti, zvinotarira mukadzi akasongana naye,
wakanga akafuka sechifewe anokunyengedzera pamwoyo. Ndiri kuda pfungwa iyi yemukadzi uyu ari kunzi anga akafuka sechifewe. Bhaibheri harisi kuti chifewe, but kapfekero kake ndo kari kuita sekuti chifewe. Saka pakupindura mubvunzo wedu, zvinokoshere kuti pfeke zvakanaka, zvinokubatsira kuti usalebhurwa zvausiri. Usapfeka nguo dzevanhu wane mabasa avo, iwewe pfeka zvakanaka. Nawapfeka zvakanaka haulebhurwi zvausiri. Maybe pafungwa iyoyo yekusalebhurwa zvausiri, ndida kuerenga 2 Samuel chapter 13 verse 18 na19. Zvino iye wakanga ane nguo yakareba ina maoko, nokuti wakunda wamambo waiva mhandara waifuka nguo dzakadai. Muranda wake akamubudisa akakiya mukova abva. Zvino Tamari akaisa madote pamusoro wake, akabvarura nguo yake yakareba ina maoko, akabata ruoko rwake pamusoro wake, akaenda achichema. Inyaya yaTamari abatwa echibharo naAmnon. Bhaibheri rati pazvakaitika izvi iye anga akapfeka nguo yakareba yakanga ine maoko, zvikadzi nekuti wakunda wamambo wakanga wari mhandara ndo kapfekero kavaiita. Pati paakanga abhinywa apa asiri mhandara, zvanzi nguo ye yakareba yakanga ine maoko ndo kuibvarura. Ndiri kuedza kufunga kuti yakabvarwa ikasara ita sei? Yakasara isina kureba, isina maoko, yahapwa out, dairy body out, guvhu out, out esa tingafunga nezvavo. Pachiri kuita kuti asari ane nguo yakadaro imhaka yei? Akanga ari kuchema umhandara. Saka dzimwe dzatinogona kufungidzira kuti iyi fashion, vasori. Saka unoti confuse tikakuona wakapfeka zvakadaro kuti nhai sister, nhai muri kuchemei? Usapfeka masori. Tinofungidzira kuti Amnon ane zvaakaita, saka hatidi kuti ulebhurwe zvausiri. Hakuna chinhu chakaipa semukristu kurarama chikristu chine mubvunzo, kumwira maheu muchigubhu chesupu. Wanokuona hawazonzwisisi. Ita zvinhu zvisingadi kutsanangurwa. Saka kupfeka kwakanaka nguva dzose kuti usavhiringidza vanhu wasakufungidzira zvauri. Maybe rekai ndiverenge Madzimambo wechipiri chapter 9. Pane imwe pfungwa yakatikoshera iri ipapo yanoda kuti ticherechedze. 2 Kings chapter 9, nda kutangira pavhesi ya13. Chaiverenga mupfuti muchirungu. Inoti iyo, zvino Jehu wakati achisvika paJezreeli, Jezebheri akazvinzwa, akazodza kumeso kwake, akashongedza musoro wake, akatarira napahwinde. Maybe rekai tiverenge muchirungu pfungwa iyi. Pane pfungwa yanoda kuti tione iri kubuda muchirungu isingabude zvakanaka kuchishona. Verse 30 inoti, and when Jehu was come to Jezreel, Jezebel heard of it, and she painted her face and tied her head and looked out at a window. Ndiri kuda pari kutsanangura kunzi she painted her face. Nandiri kuzvibvunza chii chaakaita? Ndikaona kuti ndezvekupoda izvi, imake-up iyi. Patina handingagoni kumupa mhosva, nekuti sekuziva kwatinoita Jezebheri akanga asiri munhu ainamata Mwari, asi ainamata Bhari. Saka iso wanoziva Mwari, wanonamata Mwari, tisakopa tsika dzekwaBhari tobva tazitora kudzidzisa pakati pedu, nekupenda kumeso, tichidrowa, tichiwedzeredza tsiya nezvimwe zvakadaro. Izvozvo hazvina kutinakira nekuti itsika dzana Jezebheri. But verse 31 ichidzika inoti, zvino Jehu wakati achipinda napasuo akati, kuno rugare here, nhai iwe Zimuri muurayi watenzi wako? Iye akatarira kumusoro kuhwinde akati, ndianiko unonzwana neni? Ndianiko? Ipapo waranda wawiri kana watatu wakatarira kwaari napahwinde akati, musundire pasi. Naizvozvo vakamusundidzira pasi, rimwe ropa rake rikachambwadzira pamadziro napamabheza, akamutsika namakumbo ake. Zvino akati achipinda akadya nokunwa akati, zvino chiendai mundotarira mukadzi uyu akatukwa, mumuige, nokuti mukundo wamambo. Wakaenda kundomuiga, asi havana kuwana chinhu, asi dehenya rake netsoka nezvanza zvamaoko ake. Naizvozvo wakadzoka wakamuudza. Iye akati, ndiro shoko raJehovha raakataura nomuranda wake Eria muTishibhi, zvaakati, imbwa dzichadya nyama yaJezebheri panyika yeJezreeri. Ndiri kuda pfungwa iri kutaurwa kuti azosundidzirwa ndo pakafira Jezebheri, akafira ipapo. Paada kundoigwa, zviri kunzi majaya akanga atumwa haana kuwana chinhu, asi dehenya, zvanza zvamaoko netsoka. Elijah akandoudzwa zvikasi Mwari ndo zvaakataura kuti imbwa dzichamudya. Saka chiri kuita kuti washaya zvimwe zvese akanga adyiwa. But adyiwa kudaro, imbwa dzakasiya musoro, zvanza, tsoka. Nemhaka yei?
nzara dzakapendwa, kuine ma-artificial nails, miromo yakapendwa, imbwa dzikati idoti ihatidyi. Kana ukafa nemaitiro aunomboita aya, unodya here nembwa? Saka zviri kusemwa nembwa ndokunonzi kuchena nevanhu mukati menyika yanhasi. Saka tinofana kungwarira kuti tisaita nekukopawo zvingaitwa nevanhu mukati mepasi rino sevana vaMwari, asi tiite zvakanaka zvinoita kuti tigashirike pamberi paMwari, zvikuru sei panyaya iyi yekupfeka. Ende kuti muone kuti nyaya iyi zveshuwa, pandandicherechedza bhuku razvakazarwa ndiri pamusoro pamadzimai mairi, umwe ari kuchapta 12 anomirira chechi yaMwari, umwe ari kuchapta 17 anomirira chechi yaSatani. But ndisingadi kududzira zvakawanda, but Mwari pari kuedza kutsanangura mukadzi ari kumirira chechi yaMwari ari perfect, akanga akapfeka zviri natural, kunonzi kuchena. Mwari anoshandisa izvozvo kudescribe chechi yaSatani. Tisina zvatatsanangura, Mwari agara ari kutoratidza kuti ane chirevo panyaya iyi yekupfeka. Saka tingwaririre kuti mukati mekurarama kwedu tinopedzisira takuita zvinopesana naMwari panyaya iyoyi yekupfeka. Mwari anotsvaga kuti tipfeke zvakanaka. Leviticus chapter 19 verse 27 neverse 28 ine imwe pfungwa inokosha iripo yandoda kuti tione. Tinofungidzira kuti nebi ndo mavhesi ekupedzisira iyayaya. Verse 27, musaweura misoro yenyu muchiita matendeure, uye musashatsa nhewi dzendebvu dzenyu, musazvicheka miri yenyu nokuda kwakafa, kana kuzvitomanyora, ndini Jehovha. Saka Bhaibheri riri kutaura varume vanogona futi kuita make-up asi vachiita kubhabhashop. Bhaibheri kuti isakugerwa futi kwakanaka. Hanzi musaweura misoro yenyu muchiita matendeure kana kushatisa nhewi dzendebvu dzenyu. Kagerero kasiri right aka kekuti munhu anogona kugerwa hosara iri chiraini chendebvu chinodzika chakadai chienda zvakadaro. Ndo zviri kurambidzwa, musaweura misoro yenyu muchiita matendeure kana kushatsa nhewi dzendebvu dzenyu. Then pataura nyaya kuzvicheka-cheka miviri, mukaerenga Bhaibheri chirungu rinotaura kuti chimwe chiri kurambidzwa apa matatu. Zvese izvezvi zvinogona kukwana mupfungwa iyi yedressing, kuti hazvifani kuuya pamiri yedu, tizive zvinofana kuitwa kuti tigone kugashirika pamberi paMwari, sezvakaita Esther. Vanhu vakawanda vakazvinetsa po vakandozvipresenta pamberi pamambo, asi iye akanga ari neat but simple, modest and natural. Akadiwa neoso akanga wari kumuona nekuti anga akapfeka zvakanaka. So kwese kwatinga sevabereki, senhengo dzechechi, ngatikurudzirane kuti tipfeke zvakanaka, tigone kugashirika pamberi paMwari. Chikristu hakusingori kuimba nziyo dzekurumbidza bedzi, asi chero nekupfeka kunoratidza kuti tiri kusaidi ripi, raMwari kana kuti raSatani. Saka kwese kwatiri ngatizvimisire mudzimba dzedu, nekwese kwatingava tipfeke zvakanaka kuti tigone kugashirika pamberi paMwari. Mwari akomborere kuenda kushoko rake. Apo tinofamba muizira Baba, imiranyi toona mvira, kuti tino munanogara, nevese anomuterera, hationi kufara kwerudo, dakara zetinomupa, gekuti anorarerodo, kuna ivo anosimbira, Kuterera